mutungamiri wenyika yeZimbabwe President Mazoda Mnangagwa panguva inoi vonzi the door is open. Panguva inoi he must live peacefully. Zana pena mashoko okuda panguva inoi atirikuona kuti vanhu vakajamuka. Panguva inoi tichiona kuti people have rejected constitutional amendments. Tichiona kuti even Themba Mliso is admitted achiti chaita kuti vanhu varejected is because of VP Constantino Chiwenga, and it's true. People want VP Constantino Chiwenga, and people they are endorsing what VP Constantino Chiwenga is saying. But if you want the constitutional amendments, let's go to the referendum. Sada benda mashuka mbenye kwa pangu ene subscribe or like on the bell icon. Pana pa pachikara chikana na posta this picture na muri kuona panogeza mutungamiri wenyika pavhova doro kanzi you must exit obudanyira chiti emaso Mnangagwa the door is open. Please choose a graceful departure over a humiliating exit. For the sake of the nation and the region, it is time to go. The people have waited long enough. Go now and let Zimbabwe breathe. Hashtag no to 2030. Onendabira chit associating with criminals led to Mugabe's fall. Now Mnangagwa follows the same path with known international fraudster Chivayo. His removal is overdue. ZDF, you must enact Section 212 now before the authority is completely disbanded. No to ED 2030. ED must go now. Doma shukari kuda pangwa ine alikunungoza mtukamiri wenyika pangwa yakaoma. Uchenkonzi these voices as they are echoing. Pangwa ine arkuya achiposition mtukamiri wenyika in a state serious, in a state yekuti if akasera action things might be tough for him. And developments arikuona kwenda mwana wese kuti pangwa ine change is imminent. Vanhu vakamirira kuti naimi action aingaitiwi at its earliest here. But comment section medu dzafungira enyi matudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, want you to turn on the bell icon.